Nguva haimirire munhu, munhu anomirira nguva. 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 Rangarirai vasikana vane gumi vaye, vamwe vakazopererwa nemafuta. Chakazoti chauya chikomba, wanikwe hapana mafuta. Vakatenderera. Nguva haimirire munhu, munhu anomirira nguva. Vasikana tipeiwo tushoma, vasikana tipeiwo tushoma. Tine edu akakwanirana nesu, manje toita sei? Mikova yave kuvharwa iyi, mati toita sei? Mikova yave kuvharwa iyi. Ndichazoti ndoti akafa asati azvita. Nguva haimirire munhu, munhu anomirira nguva. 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 Procrastination of your repentance, procrastination of your salvation. Receive Jesus as your personal savior. Zvimwe zvose zvinokubatira mberi ndozvinoita nyasha nevasingakodzeri tave kukodzereswa nekuda kwekugamuchira Jesu saishena muponesi wedu, saishena muponesi wedu. Nguva haimirire munhu, munhu anomirira nguva. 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 Kupinda mudenga hakubvi pamabasa aunoita, asi kuti nyasha, asi kuti chipo chaMwari. Manya manya mukomana iwe, manya manya chisikana kuna Jesu, manya ugamuchire Jesu. Tarisa Zakeyasi, spidi kukwira mumuti kuti aone Jesu. Kana wawene chidakadaka unokwezva Jesu kuti ati handei ndinodya kupa kwako. Jesu oti ndakafambira vanhu vanenge iwe, handina kuinga vanhu vakaponeswa kare. Ndakawinga vatadzi, ini ndaka